Vadiwa tariri nevateereri tinokutendai. Makomenzi amuri kutumira tiri kuawana, tsamba dzenyu, nhare dzenyu, aiwa rambai makadaro. Asi kurakidzai kuti tiri kugamuchira zvamuri kutumira, regai ndimboverenga mamwe makomenzi atakawana pane mamwe mainterviews atakaita. Inoi yabva kuna Linda Mutema. Wakadi yako Linda iri kuti Mwari varambe vachikuitirai zvakanaka. Ola is an inspiration to many. Mike Samba, thank you for this interview. Stay blessed. Aiwa, tinogashira, tinotenda chaizvo kana muri kufadzwa. Imwe yechipiri zvakare yakanyorwa naBlessing Kumona. Wakadiko Blessing, isi tinofara zvikuru. Well done Mike Samba and DJ Ola. I really enjoyed the show. Ndadzidza zvakawanda. I was raised by Gogo and I could relate. Vanokosha vanavo. Chokwadi, vanokosha. Wazvionaka, tinotenda kana zviri kukubatsirai. Ino yakabva kuna Kingsley. I salute this guy, Nigel. For some of us in the industry, we look to such people to lead the way, and I am forever grateful for the gift in him. Famba Nijo. Thank you, Mike Samba. What an interview. Nijo ndewenyingambo murukumuyeuka kamukomana wenyingambo dzake wecomedy. Inoi yatiri kubata pano yabva kuna Bob Muchabaiwa. Hanzi bvunzurudzo yemhando yepamusoro-soro yakakwenenzverwa uye ichifashukira neuchenjeri. Nigel, wakapfekedzwa uchenjeri nezivo. Ramangwana rako rakajeka. Amai Chisamba, matsimba enyu makuru haafukidzike. Komborerwa inashe. Ndinogashira, ndinokutendai zvikurusa. Vadikani imimi munogona nekuti munotisarudza nguva nemisi yekuti titandadzane tiri muchirongwa Mike Samba Show. Muchirongwa matinotaura zvinobata upenyu. Takambotaura tikati paYouTube channel yedu apa tine vana, tina ana baba, tine vepakati nepakati vari kusumudza mureza yedu. Vatinenge tichingokuza tiri kure kuti hoyo nhasi ndine chisikana chiri kugonesesa. Aiwa chazokusumai ega kuti anonzani zita rake. Asi hatigona kupinda muchikamu chanhasi tisati tataura kutenda kwatinopa kudande mutande, nekuti ndo vanotipa masaisai iwaya tinogona kuti titaurirane pasi rose nedande mutande. Zvinoendeka. Mike Samba Show is powered by dande mutande. Regai tipinde munyaya yedu yanhasi nechisikana chatinacho pano. Toziva kuti kana muri mumabasa enyu amunoita kune mamwe mazita anongodaidzwa kuti ndiri pastage. Kune rimwe zita remadunhurirwa rokungonzi nickname kogoita mamazita. Asi iwe kana ndakubvunza kuti baby girl unonzaniko zita rako, ndiudzei izvozvo. Makadenyu. Ndinofara. Wakadi yako? Ndinofara. Ndinotenda nekuvepo kwako. Maita. Zita rangu ndinonzi Tami Moyo. And ndine 26 years. Gore rino ndakatena 26 years. Ndiri muimbi akatanga kuimba ane 7 years. Ndikatanga kureleasa masongs angu ndave ne 14 years. Ndakabudisa tinoti masingle 2 inonzi Celebrate Your Life neAfrican Beat. Yaicelebrate kuva Zimbabwean. Pandazobudisa album rangu rekutanga ndane 18 years inonzi 18th Roller Coaster. Saka wagara nazvo zvekuimba ikaizvitani. Kupa 7 years wanga wakuimbei. Ndoda kungotenda vabereki vangu tisati tataura zvakawanda. Ndo vakandibatsira mucareer yangu kuti nditange kuimba. Ndakatanga ndichiimba kuchurch. First performance yangu ndakaimba kwatinoti kuCelebration Center kuchurch kwataienda. Ndabva ndapiwa mukana naMai Bonnie Dishow kuti ndiimbe song yangu yekutanga yainzi My Redeemer Lives. Then from there baba vangu vakaita kuti ndisangane nevamwe vaimbi vakawanda. Ndabva ndatanga kuita maopening emashow akawanda ana Haifa, Nama and so forth and so forth. So nhasi ndave pano. Ndazvitenda chaizvo. Ndinoona kuti matsimba ekuchechi aya
anofamba newe muupenyu. Ndinovimba kuti uchiri kuenda kuchechi. Ndichiri kuenda kuchechi. Ndichiri kuenda kuchechi. Pandokwanisa ndoenda. Aiwa ndizvozvo tese patinokwanisa ndo patinoenda nokuti dzimwe nguva munhu unenge wakabatikana chaizvo. Wanga usinganyare here nekuti kazhinji kana vanhu vari pazera iroro rekuti kuma7 years vanonyara, vanoruma chigunwe, vanhu vanoenda kuseri. Chii chaikuita kuti ushinge ne7 years uimbe? I think amai vangu ndo vaindipa ushingi. Nanhasi ndichiri kunyara. Kana zvikanzi ndikapiwa mukana nemicrophone yekuimba, ndinatombotanga ndazvikuza nechemwoyo kuti ndava ready here kuimba. But vabereki vangu ndo vaivepo vachindi encourage kuti aiwa unozvikwanisa, nekupractice kuriyesa, kuramba uchipractice zvauri kuita. So nanhasi ndichikunyara panyaya yangu. Zvino kana wamubasa revanhu sebasa rauri kuita iro riri haufaniri kunyara nekuti wakatozvigoda, wakatokunda, uri kuita zvakanaka chaizvo. Isusu patakakura sevasikana vakudhara, zvekuimba izvi vanhu vanga vachizviona sezvinhu zvisina upenyu, zvezvinhu zvisina basa, zvezvinhu zvisina pundudzo. Iwewe kune vamwe ndoziva kuti kune vamwe vanenge vachitokutarisa kuti Tami uyo, Tami uyo. Iwe ungade kuti kudii kune vamwe vari kufunga kuti ndingararame here nokuti chino here chaungararame nacho? Ibasa here kana zvisiri mumwoyo? Ritori basa kwatiri isusu. I think ndotaura for most of my musician friends. Tose tinototarisa zvatinoita sebasa. That's the first and most important thing. Then vabereki ndiri kukurudzira kuti musapote zvipo zvevana venyu. Inini sekutaura kwangu, I'm a product of support yevabereki vangu. Vairamba vachindisapota kuti ndiimbe pamberi pevanhu, even kumba kukauya hama ndaiimbiswa namama nzituka. Kwanga kungori kubuilda support system yangu. Saka ndikuti vabereki vane vana vane zvipo zvakasiyana, not just chipo chekuimba, even chesports, chemodeling. Tikukurudzira kuti murambe muchisapota vana venyu. And then vari kuda kuita zvemusic, I think vanofana kuita research vasati vatanga kuimba. Ende usambozviite nekuti uda kuwana mari. Unofana unge une rudo nazvo, unofana unge une passion nazvo. I think passion drives the career. So ndizvozvo chaizvo mashoko makukutu echenjedzo atiri kupiwa naTami panapa, kuti musangofunga kuti kana wafunga maronza ndinongoimbawo chimwe. Noti pane dzimwe nziyo dzaunongonzwa kuti apa zvanga zvafamba sei. Unoshaya kuti munhu ari kuimba here, ari kutaura here, ari kukosora here, ari kuita sei, asi pamwe anenge ari maimbiro ake. Hanzi chinotanga chidakadaka, chiye chekuda kuti izvi ndinozvida, nekuti ukafunga marika hapana basa raungashanda. Nekuti varimo vacho vamuri kufunga kuti vari kuita mari chaizvo kwavari koko vari kutoshanda vachitokudzai kuti vari kutoitsvaga mari iyoyo. Saka inouya nekuramba uchingofamba. Ndaitaerera, ndinokutarisaka nekuti ndo vana vedu vatinotarisa iva nyika yamangwana, kuti nyika yedu iri kuzofamba sei. Ndaikutarisa, pane imwe video yako yandakakutarisa inonzi Kuteera. Asi ndakakuona kuti makaita iye yatingati pachirungu collab na Japreza. Sei muchiti dzimwe nguva momboimba makabatana, pamwe womboimba wega, pamwe woimba nemumwe muimbi. Zvinobatsirei, zvinotidzidzisei? I think yatinoti collabo inobatsira kuti maaudience edu sezvo vari vanhu vakasiyana, tiungane tibatane for different causes. Japreza anoimbira vanhu vati kurei bichana, isusu toimbira vechidiki. Saka tikasangana tinowana vakawanda vanotisapota, vanoteerera zvatiri kutaura. And also it's an easier way to spread a powerful message. Ndosaka muchiona kana tichita macampaign vanowanzosarudza musicians because it's easier kuti zvamuda kuportraya zviende through music. People listen through music. So I think it's important to collaborate, kusangana kwe backgrounds akasiyana, vanhu vakasiyana. And inini ndofara collaborator because
ndinofarirawo music yevamwewo, akusi kuti ndofara zvandonyora inini ndiri one. I also appreciate Jah, praise his excellence. Anogona nezvaanoitawo, ini ndinofarirawo zvaanoita, saka ndione sezvakaipa kuti tisangane vechidiki nevechikuru. Mashoko akanaka. Unoziva hapana chakanaka sekubatana mundima sezvauri kutaura kudai. Unoziva kuti kareko vanhu vaiti kunyange vakasapota timu dzebhora dzakasiyana, vanotovengana zvonge mwachadyara heji kuti varege kuona munzava vanosapota bhora rakati timu yakati ava vanoda ndiko kuenda. Ndosaka tichiti ngatifambirane nenguva. Vadi vatariri kufambirana nenguva vari kusangana manzwa kuti mumwe anoimbira vati kurei nevati chemberei nevati di, mumwe ari kuimbira vechidiki. Asi kana vachinge vasangana vanhu vese, nokuti kana tichinge tiri mumhuri dzedu kunyange tiri mumisha yedu hamuna kachiti ana baba nana mama, mune vaningi na gogo, mune zvidiki zvizukuru. Saka mazera ese iwaya tinatarisa tichiningirika. Kumhuri kwenyu kune mumwe munhu here akamboimba kunze kwako kana waunonzwa kuti uyu akazofanana nagogo ava hamuna kuvaona zvenyu asi vaimba? Hatina anoimba, hatina akamboimba. Saka ndiwe wokutanga? Ndini wekutanga. Makorokoto. Makorokoto zvichatungamirira mhuri nokuti iwe uchazoitawo gogo rimwe zivaka. Haurambe uri musikana mudiki, ucharamba uchikurawo. Saka uchazotaurwa kuti makambenge muina ambuya venyu vainzi Tami, vakaimba makore akati vafana vacho nguva yongonzi gogo ndozvaimba izvi. Vamwe vachizvifarira, vamwe vachita hazvisekewe nekuti zvinobatsira. Wataura mashoko akanaka kuti kana tichitaura tichiimba shoko rinokurumidza kufamba. Kunenge kutaura muchimhanya nokuti vanhu vanotandadzika, vanhu vanotaura mashoko vanoda kusvitsa kupi nekupi nekuti mumhanzi, nokuti kunyange kana munhu akatsamwa anozvivaraidza nokuimba, kana akafara anozvivaraidza nokuimba. Une nziyo dzako ndiri kuona zvangu panapa uri kusanganisa kachirungu nekachishona, asi ndiri kufara kuti kachishona kacho uri kutombokagona zvako. Ndambenge ndati tikulumeka manje ukadaiwa iwe haukulume asi unosanganisa zvese zvakangonaka. Ndakaona imwe vhidhiyo yako yakanaka kwacho uchitaura kuti ndozvandiri. Waida kureva kuti kudii, nyatsoipirikira uitsanangure kuti kana munhu akuti ndozvandiri ari kuti musoni yoyo mune line inoti wakanaka wakadaro, which is the essence of the song. Iri kutaura kuti masikirwo awakaitwa naMwari, ramba uchizvida wakadaro, ramba uchizvichengeta wakadaro. Usaterere vanokuudza otherwise, usaterere vanhu vanokuudza kuti haukwanisi, asi kungotaura chimiro chete, just your appearance, but just your ability, your strength, zvaunokwanisa kuita, zvipo zvako zvaukapiwa naMwari. Zvandambotaura chekutamba nhabvu, bhora, chekuchikoro, intelligence. Usasiye vamwe vanhu vachikudzikisira, ramba uchiita zvaukapiwa naMwari and practice. I'll keep saying that. Work on your craft and appreciate zvawapiwa naMwari. That's what mashoko makukutu akanaka kuti ukaramba uchingoita hapana chinhu cheupenyu kachinonzi taakuzviziva izvi, takagara temunyange sadza chero unopedzisira waribika mbodzaka ukati tagara tichizviziva. Chinhu chese cheupenyu chinoda kudzidza chikwenenzvera. Mashoko akanaka ehungwaru. Ndiri kuvimba kuti vanhu vakatipoteredza vari kuteerera, vangave munyika yedu, vangave kunze kwenyika, kuti makanaka, makadaro. Muri kuzvinzwa? Makanaka, makadaro. Nokuti tiri kuona vamwe vakutsvuka kunge vakubvira vari kuzora zvavanozopedzisira vakuda kuzorwara nemakensa, vakuda kuzodii, vabisa ganda repamusoro kunzi vanoda kuti vatsvuke. Hanzi zvakanaka zvakadaro. Kunyange muzvitendero zvatinoita izvozvo tonzwa kuti musika vanhu paakagadzira munhu akati zvakanaka. Saka iwo kana wakuti wakashata wakuda kuwedzera magadziko, wakuda kuwedzera izvi, wakuda kutapudza izvi, isusu tinoti hero jira kufuka kana kuwaridza, makasununguka kuita zvamunoda. Asi Tami nedzidziso ari kuti mufunge tingangozvinetsa zvedu, munhu wese akanaka.
Ndinoona kuti nziyo dzamunoita idzi dzinokudza vanhu nekusimudzira vanhu. Sei zvakanaka kukudzana mukati menzira yeupenyu. Tanzwa pano kutaura zvakanaka kuti baba vangu vakandidzisa, mama vangu vakandidzisa, rukudzo irworwo. Unofungei kune vana vasingaperi ruremekedzo kune vanovabereka? Pano wataura ruremekedzo rwako kuvabereki vako. Nokuti wongororo netsvakiridzo, kune vamwe vanotorova vabereki, kune vamwe vanotuka vabereki. I think ndingone answer one chete. Mhinduro one yangu ndeyekuti Bhaibheri rinoti kudza mai nababa. Kuti mazuva ako awedzerwe. Ndozvinoda Mwari. Ndakuona zvechokwadi kuti wakatangisira kuimba kuSunday school zvechokwadi, nekuti kana uri kutoziva nemavhesi zvechokwadi anzi kudza baba wako naamai vako. Asi pane chino chikamu isusu hatingoreva chete baba naamai nyakutumbura. Tiri kungoreva kana vane zera ranamai, kana madzimai ese, kana vana baba, ende zvine chazvinozokuitira ka yamungati pachirungu zvine condition yekuti mazuva ako awande. Tinozvitenda chaizvo. Ndinoziva kuti wakaimba nziyo dzakawanda. Ndikakubvunza kuti rwiyo rwaunoda iwewe kana kuti rwaunofadzwa narwo, nekuti kunyange isusu tisingaimbeka nziyo dzatinonzwa tichiteerera, dzimwe nguva unongofuma kuseni ruchiimba musoro mako ukushaya kuti ndarudireko. Iwe une rwiyo here chairwo rwaunofunga kuti dai zvainzi ndizvinyore kuti rwakanakisa nderupi, rwandinofarira ruchiteera nerunhu nderupi chairwo runokubata? Pakaoma. Pakavise. Ndine masong akati one day akanyora inini. But handingasarudze, ndingone mukazoti ndisarudze. Ora chindiudza zvako iwaya, nokuti chii chaoma pakusarudza? Chaoma chii? Ndinonyora music yangu nemoyo wangu wese. Zvese zvandinonyora zvinhu zvandakambo experience kana kuti ndakaona vamwe vachiita go through. Zvinhu zvinondibata ndichiona vamwe vanhu vachiita go through those things. Experience yacho inenge isiri kure neni. So ndonyora nemoyo wangu wese. Saka uri kureva kuti zvese zvaunoita awapindura mhinduro yakachenjera. Tamiwe. Imhinduro yakanaka yakachenjera kuti zvese zvandinoita noti zvinongofanana nekunzi zvamuri apa chamunonyatsoti munogona chii, iwoti chakati handigone, chakati handigone, asi unoti ndinoita nokukwanisa kwangu. Saka wapindura zvakanaka kuti zvinhu zvese izvozvo unozviita nemoyo wako wese, unozviita nepfungwa dzako dzese, unoita nemoyo wako wese. Tichasvika ikokoko. Chidaka ichi nesimba ndoziva kuti ndakakuona, ndakambouya kune umwe kwawaitamba, uchaziziya, uchisvetuka uchidini. Isimba rakawanda iroro. Munoriwanepiko simba iroro? Munoenda here kujimu kana kuti zvinongorimo mekuti kana wamira pastage? Chii chaunonzwa kana wamira pastage? Zvese zvamatotaura ndiyo mhinduro chaiyo. Ndaimboenda kujimu, asi ndakaona kuti zvaindiremera dzimwe nguva, because unoita kana 1 hour iri excessive uchingoita unozosvika pakurwadziwa. So ndaka-identify kuti indofarira kuitei kuti ndikwanise exercise mwiri wangu usakurumbidze kuneta. Ndobva ndatanga kutamba. So tinoita atinoti ma-rehearsals almost every day pavhiki. Almost every day nevamwe vangu vandinotamba navo. Mati makambouya mukationa tichisvetuka. Ndine vamwe vangu. Tine nguva yekuti tinosangana topractice zvatichaita pastage. Tinogona kupiwa 1 hour 30 minutes 45 minutes, totambawo 30 minutes 45 minutes tichigadzirira zvinenge zvichiuya pamberi. So inguva yekupractice nekungoda zvandoita. Mashoko makukutu ari kutaurwa naTami. Tinoziva kuti upenyu hwakabhebenuka, upenyu hwakakura.
sechisikana chidikiwo unombodawo nguva yako yekuti handisi kubasa, unombodawo nguva yekutandadzana nehama neshamwari, unombodawo nguva dzekubata-bata mumba uchiita. Unozvigadzirisa sei izvi? Unozvipa sei yatingati pachirungu balance, kuti ndiri kuda kumboenda kumusha kunoona ana mbuya, ndiri kuda kuti ndimbobatsira mama kubika mumba, ndiri kuda kumbonoona mukomana wangu, kana kuti ndiri kuda kumbonoona shamwari dzangu. Waseka mukomana achauya mukwasha kana asati auya. Achauya. Anouya, ndiri kumuziva, ndiri kumuona munzira umu. Anouya. I think pakustrike a balance ndine vandinoshanda navo, ndine team yangu yatinoshanda tese, tinobatsirana mukuronga program yangu zvevhiki kana kuti zvemonth kana kuti zvegore. So ndoziva kuti pane nguva dzandokwanisa kumbonotura mafemu nevamwe, nefamily, nehama dzangu, neshamwari dzangu, nevamwe vakawanda. Ivo vakawanda-wanda, pakuwanda-wanda papinda vamwe apa. Nekuti ndaona pawanga uchitaura wataura kuti family yangu, shamwari dzangu, hama dzangu, pawazoda kutaura vakawanda-wanda, uso hwako wabwinya, pabuda chiedza. Ivo vari kuteerera vacho, ivo vari mukuwanda-wanda, tinokukwazisai. Tiri pamaisamba, tinovimba kuti muri kuona chimhandara pano, nai aiwa makazviwanira, makagodesesa. Aiwa zvakanaka fani izvozvo zvatinoita, kufara kwakanaka, kumbosasana kwakanaka, kumbobva mupfungwa yebasa kwakanaka chaizvo. Saka ndachida kuti iwewe unoshanda nevanhu vakawanda, isi tinoshandawo nevanhu vakawanda vanenge vari behind scenes, zvichingoenda nekuti tiri kuita show yakakura sei pazuva iroro. Zviri nyore here kushanda nevamwe vanhu? Nekuti dzimwe nguva kana uchishanda uri wega chawaita pawasimuka wasimuka, kushanda nevanhu zvinorevei? Zvakanaka, zvakashata here, zvinomborema, zvinombodini? Kushanda nevamwe zvakanaka chaizvo, zvachose zvakatonaka. Tinoiswa pasi pano kuti tive a community. Hapana munhu anokwanisa kuita zvinhu zvese pasi pano ari ega. Mwari anokupa vatinoti vabatsiri. So I like to look at my team say vabatsiri vangu. Pane pandinogona pavasingagoni, pane pavasingagoni ivo pandinogona. So tinosangana tobatsirana zvakadaro. Tine vatinoti mastylists, vanoita kuti tibwinye kumeso, vanoita makeup yedu, vanotidresa. Sezvo ini ndinogara ndichiita zvekunyora music, kuita recording studio, marehearsals atambotaura, panofanira kunge pane vanondibatsira kuzopfeka kuti ndive pano ndionekero toita mastylist. Thank you. Aita basa. Uri kutarisika zvezera rako, nekuti unoziva kana uchinge uchitarisika zvezera rako havadi kuti hatidiwo kuti kana takutarisa time iwe utaura kuti ndine 26 years. Totarisa kuti 26. Aiwa, age ngaisari kubirth certificate. Munhu ngaapiye, munhu ngaaite zvinhu, ngaaonekere. Wataura mashoko akanaka chaizvo kuti zvese zvatinoita zvinoda kuti tinge tine vabatsiri. Handiti ini newe takagara pano tiri kutaura, asi kune vamwe vari kutovheneka. Kune vamwe vari kutora mashoko atiri kuita iwayaya. Saka kubatsirana mukati meupenyu adiwa tariri. Dzimwe nguva zvinorema kutaurirana chokwadi, dzimwe nguva zvinorema, dzimwe nguva zvinonakidza, dzimwe nguva vanhu vanoneta nekuti tiri vanhu, asi zvakangonaka kuramba tichienda mberi nebasa ratinenge tichiita. Hanzi vamwe vaimbi vanorota, vakarara kudai, vorota rwiyo, vobva vafuma uchirinyora, kana kuti vorinyora usiku ihwo kana vasingakanganwa hupi dzavo. Iwe unomborota here? Ndinotorota. Aiwa, indirira mberi zvinofamba sei kuti urote? Wakatorara, unokwanisa kutonzwa nziyo uri kuhope, ende unokwanisa kutozviudza kuti ndinenge ndiri kunakidzwa nezvandiri kunzwa panapa. Paunomuka kana usiri munhu asingakanganwe, wototanga utonyora
inini ndinoti ndokurespecta your craft, ndokurespecta chipo chawakapiwa naShe. Vanenge vatotaura newe panguva iyoyo because chipo chinobva kuna Mwari. So vamwe vanhu vasingakwanisa kunyora music, iwe wakapiwa chipo ichocho. Ive munhu akachangamuka, Mwari pavanotaura newe. It's a God-given gift. God speaks to us through music. Ndizvozvo chaizvo, aiwa tinozvitenda, tinozvikuza chaizvo. Saka iwe une zvipo zviviri, unorota, ogonyora, zvatopfuura zviviri, kurota, kunyora, kudzana, kuimba, zvipo zvina chaizvo. Zvino isusu tinoda kuziva kuti tinoda kuti uzive kuti kunoku isusu sana gogo, isusu sana mai, isusu sevamwe vari muindustry dzenyu idzodzo tinenge tichingokuza kumashure kuti go Tami go, hoyo Tami uyo, hoyo Tami uyo, tiri kudada newe nekuti uri kusumudza rupawo rwedu, uri kusumudza mureza weZimbabwe. Imimi muri vana vanoita kuti umai hudadise. Kana zvikanzwa namai vari kupi kana vana vachiita zvakanaka muno tiri pano kana pasina kudaidzai. Asi kana vana vachiita zvinhu zvemanga zvikabvunzwa kuti ana mai vari kupi, munoita semunodzokera kumashure, munoita semunonyara. Imimi mazvarwa nguva yakanaka, digital, kungodzvinya kungodini. Kune social media. Iwe unofungeisa Tami pamusoro pesocial media? Ndonzwa kufara kana tikataura nezvesocial media. Sezvo mataura takazvarwa nguva yakanaka, zvaisombotora nguva yakareba kuti uoneko mhiri kwemakunga kunenge ana UK, ana USA. Zvava very easy for us. Munhu kungoenda paYouTube wotoona mimhanzi yaTami, wotofara, wotosharewo nevamwe kwaari. It makes it easier for us to work. It makes it easier kuti vanhu vanzwewo zvatinoita tiri kuno kuAfrica. Ndiri kukurudzira vechidiki kuti vashandise mukana watinawo nesocial media kuti vapushe mabasa avo beyond kungopusha runako rwavo chete nemagroups nemavideo anosekesa. Shandisa platform iyoyo kuti upushe zvauri kuita. Tawana mukana wekuti mabasa akawanda ari kuuya nesocial media. Kune vatinoti digital marketing people, unokwanisa kuwana basa rakadaro nesocial media. So ngatishandise mukana iwowo instead of using it for other things. Ndoda kungotaura testimony yangu. Ndine 13 years. Mai vangu vakanditengera kafoni kadiki kaive nekamera yekumberi chete. Kanga kakasheka kasingataridzike pane vamwe. Asi ndaipota ndichipinda muroom yangu ndotanga kuridza gitari ndichinyora music yangu. Ndo pakatanga kuya Facebook tiri form 1 form 2. Vamwe vangu vaiposta tinoti mapicture vakachena vachiratidza vhudzi ravo nemafriends avo. Vandati ini mukana werega ndiushandise kushare music yangu. Nokudaro vandatanga kuwana mabasa ekuimba kuma events akasiyana semuimbi. Vandazokwanisa kuenda kuNorway ndine 17 years chete. So it's a testament of what social media can do for you. Ndizvo wakaishandisa zvakanaka nekuti kazhinjika isarudzo. Ndinomwe mutauri ane mukurumbira chaizvo ndakambotaura naye anonzi Arthur Marara. Akati vanhu vanotenga megabytes avo. Asi zvinoenda kana uri muchenjeri unoshandisa megabytes ako kutsvaga mabasa sezvauri kutaura izvi kuita zvinhu. Asi kana uri benzi unoshandisa megabytes ako kutuka, kudenana nevamwe, kuita zvisina basa. Saka isiri kuti pasocial media wadika watarire zvinhu zviripo zvinotengwa kaizvi. Imi muri kushandisa sei? Tami akaenda mhiri kwemakungwa nekushandisa social media zvakanaka. Saka kurudziro iri pano ndeyekuti social media chombo chiri mumaoko edu chatinofanira kudzidzisa vana vedu, chatinofanira kudzidzisa mhuri dzedu nekuzvidzidzisa isusu kuti kana tapedza tabva pasocial media toti tabatei, tawanei, hazvisi zvokungodenana, hazvisi zvokungoningirika. Panonziyo dzevamwe vese vachiimba,
imimiwo unombozvitorawo here kuti nhasi handisi kuimba asi ndinoda kunoteerera Mike Samba nokuti nhasi ndo vari pastage vari kuimba, handidi kutaura mazita evamwe vanozoti ini iwe unombozviitawo here, unowana mukana here wokunoteererana? Kana uri kuteerera pane zvaunodzidzawo here pane umwe muimbi, kana kuti ukazviwana zvekuti ubatsire mumwe, makasununguka here kubatsirana kuti hanzvadzi ndakateerera mumanzi wako asi pakati apa ndakaona kunge pakadai, kana kuti munozviita here? Ndinozviita. Ndiri munhu anofarira kuva pane vamwe, so ndikawana mukana wekuti ndiende kunosapotawo vamwe vangu ndinotoenda. Ndine shamwari dzangu vanoimbawo vandotofarirawo, tinowirirana, tinoudzana patakanganisa nepatagona. Ndinawo mafriends akadaro, shamwari dzakadaro muindustry. Izvozvo nokuti chara chimwe chete hachipwanyenda. Izvo. Saka iwewe mashoko aungadi kusiyira kunyika, aungadi kusiyira kuvanhu kuti munhu anoti asi Tami ndo zvaakandiudzana nhasi ndakangozvibata. Unoda kuti kudii? Ndoziva kuti une zvakawanda zvaungade kutaura asi haungazvipedze zvese. Chaunoda kutaura kusiya kunyika chii? I think toda kungoti urambe uchinamata. Inini ndiri munhu anoti kana ndikanetsekana nechinhu ndinonamata. Urambe uchinamata, and above everything else usateerere zvinotaura vamwe vanhu. How you feel about yourself, how you see yourself ndo zvakakosha. Ufokase nezvawakapiwa naMwari. Usatarise kuti ari panext neni kana kuti ari paside neni ane chii. Fokasa nezvawakapiwa naMwari and build on that. Usazvikompare nevamwe vanhu nekuti wakasikwa uri one ende uchafa uri one. Mashoko makukutu ari kutaurwa kuti munhu wese ane nzira yake yakagadzirwa naMwari, ende Mwari vakanaka wese munhu ane zvake zviri maari. Saka iwe hakuna kuda kufuma waTami kana kuti kufuma waJohn kana Terence kana Taurai kana Miriam. Iwewe ndiwe, ita zvako, nekuti wese munhu kunge tiri vapenyu, kunge tiri kutandadzana kudai, kutandadzana nekuti kuna Mwari, asi wataura mashoko akanaka ekuti kunamata kunokunda zvose, nekuti chokutanga Mwari, zvese zvanzi zvinotevera. Saka isusu tinofara kana nyika yamangwana ichiza kunamata. Tisati tapedza chirongwa unifunge nevari kustika, nevari kunwa mutoriro, vari kuti ndo zvinopa simba, madrugs unofunge nawo. I think chinhu chaparadza vechidiki vakawanda. So tiri kuti no to drugs as young people. Tiri kukurudzira vamwe vasingaite madrugs kuti vaite bring awareness to this issue. Kana une shamwari yako ari kuita izvozvo, mubatsire. We are saying no to drugs because we are the future of tomorrow. So let's avoid drugs. Let's avoid doing zvinhu zvisingatibatsire mufuture mangwana. Ndizvozvo chaizvo. Chokwadi hakuna kwatakazombonzwa kwainzi tiri kutsvagawo vakadhakwa, kuri kudiwa vakadhakwa kunoku kuti zvinhu zvifambe zvakanaka, kana kuti basa rakazofamba zvakanaka nekuti vanhu vanga vadhakwa. Madrugs kuzvicherera guva rako zuva nezuva. Ndinoda kukutenda mwanangu. Ndinoda kuti Mwari varambe vachikuitira zvakanaka. Ramba uchienderera mberi uchizvibata. Isitiri mafans ako kuno. Tinenge tichiti go Tami sezvanambotaura pakutanga paipa. Saka ramba uchienda kumberi. Ndinokutenda mufaro wangu kunge wanga uri pachikuva chino chemhemberero, chikuva chevanogona, chikuva chevari kusumudza nyika yedu. Ndinoziva kuti kuchauya vakawanda mumashure mako, kwakambouya vakawanda pamberi pako. Padikane kana toita zvinoendeka zvikuru sei tiri mumaisamba sho chiringazova chiya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya, asi hatigone kungopedza katisina kutenda dande mutande yatipa masaisaiwa ekuti tigone kutandadzana nechimhandara baby girl wangu wamuri kuona ipapa akachekererwa seshereni chibhamu. Handiti zvinotaurwa nevanhu kuti kana kamusikana kachionekera kane kachinzi ndine chibhamu changu. Saka dande mutande yazvigona yatipaiwa yamasaisai nedande mutande zvinoendeka ende zvaendeka. Mike Samba Show is powered by dande mutande. Zvakadi kusangana zvakare pane chimwe chikamu
svondo rinouya pane imwe nhapitapi tinwenyu Dr. Rebecca Chisamba.